Makadima Zimbabwe kweswa muru. Ya. Tapanya ya tuda kuziva chuda kuitika kumusha kwedu. Chekutanga ndoda kuti ndikuudzei kuti kwese kwamuri kutaura kuti vamwe vari kuti endei navo kuma election vanava andisikuona tichisana navo kuma election avo aisiri yo type yacho yatinombena nayo kuma election bai inzwai zviri kutaurwa na United Nations yakataura svondo iro rino rapera rino. Terrorize you to the United Nations, Nenya Amazon. Aninya Zaket Zakato Mirido, Anima Human Rights Akaipo. Zanuku told Rema's verse and you told Rema's verse, which Vanama Bandita Abato Mirigua, one of my crimes of humanity. Terrorize you to the United Nations, Kwesa Kwamuri, Zimbabwe. Muzvinzwire. Tarisai pavatishitsa. Ne the name of kunzi yanzi liberation. Tinoda kukusunungurai. Chitarisai pavatishitsa. Hatisina hama. Hama dzapera kufa dzese nenzara. Because of them. Hatisina hama. Hatichavigana. Pamusana pavo ivavavo. Vakadhemenja mahospital ese, vakadhemenja migwagwa ese, vakadhemenja everything vachitora mari vachiisa mhumwe dzavo. 4 decades vachiita the same thing zvavakataurwa na Ian Smith. Isu vanhuwo nekusaziva kwedu. Tichitaurwa kunzi ava havarani nyika ava. Imi makati varungu. Kokwese kwavanoenda kuna na Eastern. Kwesu kwa wano mira na kukuna avasa warungwa mwenye tewa. Kita sepeta shitu kwa nasi. Jine ini ndu kumbira ya Zimbabwe, wherever you are. Tunoli nike pinde mkansu. Nike ranwene kansu. The end of my election. Ne kansu noti nevava. Avasungwa. Vano zviziva zvandikutaura vane mhaka vese ivava and vari vauyi tichadzikisana patichasangana pa neutral venue kuti wakazvarwa kupiwe guva rababa wako riri kupiwe iwe taura kune guva rasekuru vako riri kupiwe kuye muri vatatu muri maforena ega ega kuzoparadza zvinhu zvatakanga takagadzira izvi. Muchinyepe muchiti gushungo kwani. Gushungo kwani wamunoti gushungo. Gushungo kwani wamunozira kupi. Makazo zvona kapaka vigoyi mumarawi. Zvigure munozvikwanisa here. Munozvitamba here zvigure. Ndive zvigure ka. Vakauya kuzoparadza vachitirwisanisa. Vachiti rwisanisa, woye ye ya ripoi. Chii cha akaneta kubruwa yu. Anufana kumira pache natita uroto. Kubruwa chii cha akaita 1983 ya ripoi. Kutupeze na wana ngeidu kubrawa ya kutirwisanisa achiti muzezuru. Muzezuru ndini. Dini muzezuru rusi kaka aripanu. Atina umbe ita atite makaza kada risu. Kwete. Kweti atiite izvozvo. Iwaya mauyi iwaya vauyi vava ndo vakaita mhaka idzodzi. Kuti rwisanisa isitiri vanhu vamochete. We are all Zimbabweans. Atizvizive zvavakauya nazvo vanhu ivava. Zvino ndiri kutaurirai kuti atisvike navo pakumaerection ava. Vasungwa wherever they are going to go. Tichatora matare kuti vasungwe. Tuendesa nyika edu council nyika torana nyika edu. Free and fair election isina munhu anorohwa. Economy tunaidzorai. Tinozviziya magadzirira zvavakauraya.
Mafuri naya. Azite makora akawanda avari kutora vachishupika neZimbabwe. Zimbabwe is so rich. Tinozviziva zvavakaura izvi. Tsoni uye nyika inenge yato stable kana matsotsa yaenda. Zvino pene pane time apa pane growth period yekuti mupe zvakanaka kumberi uku muchabva makaitwa change. Dokwa zvakananga iko muri kubva makaitwa cheni chete. Hamunombo ere kwakaino. Munozviziva. Nyika ine varidzi vayo iyi. Nyika ndeye vanhu. Mwana weZimbabwe ndiye muridzi wenyika iyi. Not imi. Yapedza.